tiverengerwe shoko raMwari. Hallelujah. Hallelujah. Muzita raJesu. Ngativerengerwe shoko raMwari mangwanani ano. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Tiverengerwe ku-theme scripture yedu, Luke chapter number 4 verse 18 to 19. Tigoverengerwa zvakare Matthew 28 verse ya 18. Tichaverenga kuna Luke chapter 4 kubva paverse 18. Mweya waShe uri pamusoro pangu, nekuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo, nemapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nokuzivisa gore raShe rakanaka. Luke 4 verse 18. The Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. Tiverengerwe kuna Matthew chapter number 28 verse ya 18. 18 and 19. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. And Jesus came and spoke to them, saying, All authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded. Hallelujah. Ndiverengerei Matthew 18:19. 18, Matthew 18:19. Yavepo vechirungu, you can read. Again I say to you that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. Ndinoti kwamurizve, kana vaviri venyu vakatenderana panyika pamusoro pechimwe chinhu chavanokumbira, vachaitirwa naBaba vangu vari kudenga. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nemuverengi nevaverengi vacho. Vaverenga vachidayirawo amen vachigara pasi. Hallelujah. Nhasi ndinoda kuparidza, handizive kuti ndinoparidza kwenguva yakareba sei, but I'll preach kwenguva shoma tigoenda kumba. Theme yedu iri kuti Izwi versus mazwi, hashtag Izwi raShe. Mukatarisa, a word is structured authority. A word is structured authority. Every spoken word, rine ma yes, rine ma no. Uchitarisa upenyu wemunhu from the day of creation, munhu achitadza, panoita some fights of good things and of bad things. Zvimwe zvinoonekwa nemeso nezvimwe zvisingaonekwi nemeso. Hakuna munhu, da kupa example yakareruka, hakuna munhu asingazive kuti education is good. It's a common secret, it's an open secret. Education is good. But mukatarisa nyika yakazogadzira zvinhu zvinorwa needucation. Uchitotarisa mwana achienda kuchikoro, pane tunhu twakatogadziriswa tunonzi tuma-detractors. And kune vamwe vanhu vekuti they can openly comment in public kuti education is not important. What does it mean? Kureva kuti every spoken word rikataurwa from the kingdom of the devil rinorwiswa. Hakuna izwi risingarwiswi. Rikataurwa naMwari, richibva kuna Mwari, rinorwiswa nekingdom yaSatani. Rikataurwa nekingdom yaSatani,
izwi iroro rinorwiswa nekingdom yaMwari, kureva kuti every word it's being fought. Izvezvi tichitaura kudai, takamira pano kudai, kune varume nevakadzi vakazara nemweya wakapiwa simba rekuita cast out demons. Asiwo kune varume nevakadzi vakazara nemweya wekuita cast in demons. Wanzwa zvandiri kutaura? Vafundisi vachiti ngaasunungurwe, varoi vari kuti ngaasungwe. Kamwana kachiberekwa panyika, patiri kukaropafadza, tichitaura kuti ngaasabatwe nezvirwere zvenyika ino. Venyika ino vari kuti zvirwere zvedu zvawanawo pekugara. Muchato ukataurwa kunzi Ningi ari kuchata musi wa22 December, ndo zuva rinosimukawo varoi roti haachati, havatauri izwi asati awana date. Kune vanomirira date. Uri kunzwa ndiri kutaura? Saka hakuna word riri kutaurwa panyika risina rinorwa naro. Rikataurwa kukingdom yaSatani, kune ma-intercessors, kune ma-pastors akamirira kungobreka zvataurwa from the dark world. Kune vanonyengetera, vamwe vacho ma-intercessors paanopinda muprayer haatauri zvemwana wake, haatauri anongopinda oti vese vanopira mweya yetsvina ngainzwe moto ari muprayer. Ivo vari kunyika yemweya yetsvina vari kuti vese vakagara zvakanaka ngavave nenhamo. Saka every spoken word rine a fighting thing. Saka ukatenga mota unorwiswa, ukasatenga mota unorwiswa, ukashaya mari unorwiswa, ukava nemari unorwiswa. Hakuna munhu ari independent from a fight. Can I repeat this? Tiri muno patinotanga kutaura kuti tiri muna August, mweya wanyamavhuvhu vari kudira jecha pasi, vakutonzwa moto. Isu tiri kuno, ivo vari ikoko pavari kuti akaenda hake kuJoni, asi anodzoka asina chinhu, taakutorwiswa. Saka every day, every minute, every second there's a war. Asi hondo iyi hairwi nezvimwe zvese, inorwa nezwi. Why? A word is a structured authority. Jesu vachifamba kusiya paBhaibheri rinotaura zvakanaka, roti musi waakaenda aane 12 years, paakanosara achibvunza vakuru, ndo pakanzi mwana uyu zvaanotaura hazvienderani nezera rake. Asi akanga asati aane vavengi. Why? Izwi ranga rakataurwa but ranga risati raakushanda. Paanozoverengesa pana Luke 4:18 achiti mweya washe, ndo panotanga hondo dzese. Why? Pataurwa izwi, and izwi iri riri kuuya iri a structured authority yaunozonoona kuna region, unoona pandaverengesa pana Luke, pana Matthew, I think Luke 18:19, yanga ichitaura kuti all the power has been given to me on earth and in heaven. Ipapo Jesu ataura mazwi aya, ndo paari kunoudza mukadzi anobuda ropa, ndo paari kunoudza region, ndo paakuchinokomanda. And that word, it's a structured authority. And the nyika word, it's a structured authority. From day one, every kingdom, every generation that have lived before us, that is living with us, our generation, and the generation that shall live after us, every generation, mune varume nevakadzi vanopiwa the power to speak this structured word. That's what you want kuti munhu akava rebellious kuma structured authority, they don't go far. Izvozvi hakuna munhu anokritisizwa kana kutsikwa kudarika mufundisi. Why? Nyika inoziva kuti mukasiya vanhu ava vachienderera mberi, vanasikana vanogara mudzimba,
varombo vanosunungurwa, nyika inova nerugare. Asi kuti chipfambi chirambe chichienderera mberi, vanouraya varambe vachienderera mberi, vanotengesa doro varambe vachienderera mberi, vanotengesa hembe dzekushama dzinodhura idzi varambe vachienderera mberi, it must be made sure kuti munhu anonzi mufundisi kana chechi leader atsikwa musoro. That's why muchiona kuti vari kufoma ma-programs, ma-TV programs, vari kufoma ma-structures ekurwa nevanhu vane authority. I need to tell you this, hakuna munhu ane revelation. Even vana vedu vari kusunday school nema-teenagers, they don't even know kuti teacher is important. Why? A teacher is not celebrated. A teacher is not a celebrity. In our society, a teacher is just a poor ordinary person. But munhu ane ring paguvhu ndiye celebrity, anoiswa pamagazini, asi haana chaanotaura chinoita feed into the future. Kuimba zvinyadzi, ukatarisa vana Rocky, ukatarisa ma-urban grooves, havana zvinonyanyo nakidza pavari, but kana voimba vane vachiimba zvinoda kunonyadzisira. Kumusoro echinaka, ndozvavanenge vachiimba zvo. Wozoti hawo nzimbe pamberi. Uri kunzwa zvandikoita. Ende ipapo ndo paunoona kuti energy yevanhu nesimba revanhu zvakazara, ende ndo ma-celebrities emwaka wedu. Chizotanga kuimba Mwari muri zuva, izwi risina anonyanyorifarira. Maramba yenyu makanyarara pandati inobvira kumusoro ichinaka nzimbe, moiziva song irimo mumafoni yenyu, ndo inonyatso kukunyungudutsai. Ipapo muviri wese unonzwa kuti tasvika. Muri kunzwa zvinoita kureva kuti vanhu vanotaura zvinoraramisa, madoctors, manesi. Tell me one day wakanzwa nesi achicelebrate vakafa muCovid, zvekufa zviya hazvina kumboita story, ngakufe celebrity zvone, kwete afa rufu kwaro, azvikanda ega pamadziro emba, ndipo unonzwa chinzi rest in peace, go well. Vanyika ine habit yekucelebrata nekusimudza zvinhu zvinopesana nekurarama. Apa handina hangu ma-amen, but ndine wandiri kubatsira izvezvi. Pane munhu wandiri kubatsira kuti when the word is spoken, unoita kuti ukatarisa munhu anonzi teacher, hakuna munhu ari muno asingafaniri kucelebrata teacher. Kubvira pakudzidziswa kunyora, kusimuka, yes they are paid, but they play a role that they should be celebrities. They should be people that we recognize. Sometimes go back to at a later stage in life and say, yes, $20. I say thank you. But $20 here totoenda ku urban grooves. Tova tabvisa hembe toenda ikoko takashama. Tochitanga kuiridza tichidya iri ikoko. Chaitika chi. The word that we speak, it's structured authority. And mukatarisa ma celebrities mazhinji ari ku the other side of the world, anenge achitopioneer a certain habit, and that certain habit is founded by another source of power. Kuna munhu andokutaura naye izvezvi ndikataura naye, makaguma rini kuudza mwana wenyu kuti ukaenda kuchikoro teacher is very important? It's a small piece of information, but you don't surpass that. Ukati kana mwana wako achinoita zvakanaka, afana kufarira teacher. Ende pane zvinhu zviviri, statement ndakainzwa parusape tax rank, ikandiitira zvakanaka. Musi wandaitsvaga madhumbe ipapo, tsvaga madhumbe nembambaira pamusika, ndakanzwa windi achidaidzira achiti, vana venyu mukavajaidza kumba musikavatauriri chokwadi, chiro zvirwere, jeri nenhamo hazvivasiyi. Ende ndakazodzidza kuti chimwe chacho chakonzeresa zvirwere, chakonzeresa zvinhu, mass structured authority atinofanira kushandisa as a word that were not properly taught to our children. Dzimwe nhumbu dzatiri kuchema nadzo, zvimwe zvirwere zvatiri kuchema nazvo, zvimwe urombo hwatiri kuchema nahwo, vana vakatadza kunzwa izwi pavaifanira kurinzwa.
Muri kunzwa zvandinotaura? Izwi rakatadza kunzikwa paraifanira kudi kunzikwa. Kungoti izwi iri. Ndaitaura nana baba vandaive navo nezuro ndikati vana baba vazhinji vatigere navo vari kuenda kugehena havasi kuenda kuchechi kudenga. Kwete nekuti havasi kutaura nendimi. Kwete nekuti havasi kuenda kuchechi. Kwete nekuti vaita chipfambi. Vakaluza the power to speak a word that is useful. Mwana wako anobuda guvhu rese riri panze, dumbu riri panze, chiuno chiri panze, mazama acho ari panze, baba vachitobvisa kati kubhadhara kutenga kashoti kanosiya chidya chese nemupendero wacho chiri panze. Denga robva razoti ndakakuita musoro wekushamisa vana. Kugadzirirwa kuita musoro wekugadzira nhumbu yemwana wako at 14 years. Ndo chichaendesa vanhu kugehena ichocho. Chekuti denga riri kuti kushanda kweshoko raMwari, principles, the word of God works in principles. It works in a structure where people have to listen to the right word and put order. Munhu anonzi baba anofanira kuisa order pamba. Vamwe vana venyu vamuri kufambisa vakashama. Vamusi kuudza chokwadi. When they get to 24, when they get to 25, they will rebuke you. Anoti baba vangu kana mai dai vanga vakandiudza izvi, ndingadai ndakaziva ndisina kuita izvi. Muri kunzwa zvandinoedza. Ende izvozvi ndau kubvunzai kuti vanhu vari kuti ndio zviri kuitika pamazuva edu. Vanhu vari kupainia fashion yekushama. Vanhu vakaita sei? Vanorarama upenyu hwakaita sei? Uye vanorarama makore mangani? Vazhinji vacho unoona kuti lifespan yavo haina kudi kureba. But ndo kwatiri kusiya vana vedu vachienda. Where am I coming? Ndikuti Jesu ari kuti all the authority has been given to me. But 28:18 yataverengesa iyo iri kuti all the power has been given to me. Imimi vanotenda, take this word, go and give it from Jerusalem, Judea, Samaria, and to the end of the world, teaching them and baptizing them in my name, telling people the truth. There is two different things between chokwadi and modernization. Musharukwa wakare kare asati achinja. He was and he is and you remain to be who he is. Kune munhu adautaura nenyaya yezvo. Ma structures of authority, they need to be honored, otherwise we are not going anywhere. When Jesus came on earth, he came with authority. And the authority that he had was to put order, even to the extent of rebuking the church captains, selling in the church and trading in the church. He rebuked them. The moment we accept everything and we become modernized in every facet, ndaiterera nekuona imwe sermon yaitwa kune one of the assemblies. Vanga vakabata jaravo rakanyorwa kunzi 15% alcohol. Wozorisanganisa hanzi nekuti Jesu akati imwai wine. You know, pane ma-compromises atakuita to the word of authority. Vakadzi vazhinji havasi kuzoenda kudenga kwete nekuti havana mati. Hatomborina any form of respect to the husband, not even. Murume wake akafanana naye. Hapana any sense yekumboziva kuti pano pana baba. Zvinhu zvinotorongwa zvikapera, mwana akatoshamiswa zvikatoideka, baba varipo. Baba vakada kutongokosora vatongozvi iwe ndiwe kaiwe wakabva kumhondoro tiri muJobheki.
Something like that. Do you know that the word of God, what the world is doing is to make it lighter and lighter and lighter and lighter, whereby kunamata nekusanamata zvine zvakadi zvakafanana. Pane inonzi enda hako asi chimuswe ndakatamba tamba chidembo muswe ndakadi ndakabata. Uri kuenda kuchechi unonamata asi hamuna truth in you. A word, when Jesus came on earth, he restored order. I'll go to the second part inofarirwa nevanhu yekuti this word raMwari, when you are blessed, when a word of blessing is spoken, God does not speak every day, but the world speaks every day. One word of authority that has been given to you by the Lord, it can sustain you for the entire life you are living. Remember kuti Jesu vaiti apo neapo paiuya confirmation, but chakararamisa Jesu izwi rakaenda kuna Maria richiti hewo musikana weumhare uchabereka Mesiah. Iroro wedhi iroro rakamunzvengesa kuna mambo Herode, rikamunzvengesa kurufu ari mudiki, rikamuchengeta kusvika pazoitwa confirmation achibhabhatidzwa naJohn. Ukatarisa murume anonzi Joseph anoona hope, anorota hope. Paanorota hope, he was a teenager. He was a boy, not even a teenager. He was part of Sunday school. Achiudza baba namai hope, achiudza vakamutenderedza hope. Hope idzodzo bhaibheri harina parinotozotiudza Joseph achirota murume mukuru. But mazwi emadzikoma, mazwi emukadzi waPotifa, mazwi aPotifa, mazwi evanhu mujeri kwaFaro, one word that is spoken by the Lord, it will fight all the other words that people are going to speak to you. Kana uine chitsidzo chakaiswa pauri naMwari, paine a covenant word rakataurwa pamusoro pako naMwari, chakabva kuna Mwari hachifi, chakarehwa nedenga hachifi, nyika ingaite nzira dzainogona nadzo ikataura mazwi akawanda sei, but kana paine chirevo chaitwa naMwari pamusoro peupenyu hwako. Ndaifarira semoni yaitaurwa namafundisi muswe Saturday kuEnglish service, vachiparidza vachiti kana wanamata, do not forget the words that you have prayed. Why? Kana wanamata mazwi iwayo akanorejeswa kudenga, hakuchina izwi rinozotaurwa. Unoti chinonetsa vanhu ka imhepo. Vanhu vanotenda kumhepo nemafungu vachikanganwa the original word. When the Lord has spoken upon your life, don't bother yourself by other words that are spoken. And remember kuti izwi raMwari pavana vese komana vaJakobo hakuna akamborwiswa pakati pavo, vakangorwisa Joseph chete. Why? Ndiye akanga aine izwi. Wherever there is a blessing, there is a fight. Can I repeat this? Kune vanhu vanoda zvese, anoda maropafadzo but haadi kurwiswa. Ndakazombotaura nemeshasha, hanzi mufundisi, munoziva kuti vanhu vese vanongorwa neni? Ha, ndikati iwe, kana ukaona mafungu akusimuka, zvinoreva kuti mauri mune chakadyarwa chiri kuonekwa nenyika, iwe muridzi wacho usingachioni. Remember, madzikoma ndiye akadudzira hope nababa, vakati mfana unoreva kuti unoda kutitonga, but Joseph haana kuti ndoda kukutongai, ari kuti ndarota. Madzikoma ndiye ari kududzira hope. Kune vanhu vari muno vane blessing, but vari kutadza kurarama pa blessing. Why? Havasi kuda kunzwa mazwi. Can I tell you this? Ndikauya kunoko every day, ndine bhachi langu rine mustard yellow ira, ameno tikala ndiwe netrouser black, hakuna munhu zvantaura. There's nothing they say because there's nothing to say. But when you have a blessing, mukatarisa vana vazhinji vanoberekwa zveminana, kana uri mudzimai uchida kutakura nhumbu yemunana, haiuyi svondo ravaroorwa.
haibati zvekudaro. Uri kunzwa zvandinoedza? Haibati zvekudaro. Kana ende nhumbi yacho painouya haina kunyorova, haina kureruka, ena unobvunza mbuya Sara. Vanotombomirira kuti chifuva chisvave. Why? Kuna Isaac ane promise. Ena unobvunza Elizabeth paanobereka. Unotaura kuti vanhu vazhinji vane promise vanofunga kuti akarota ari mambo anobva amuka mangwana achienda kustate house. Kana uine promise neblessing, pane makomba atichakucherera, pane mazwi atichakuudza. Izwi rine upenyu rinokomberedzwa nezvimwe zvimazwi. Can I tell you this? Sora harimeri mugwenga, rinotomera padyarwa chibaki. Enda mugwenga uono tunowana sora iri. Sora rese rinonetsa unoriona pakadyarwa mbeu chaiyo. Kwete mbeu chaiyo chete, paivhu rakakorera, pamunoti chimunda ichi ndo chinonyatsobuditsa mavise. Imomo ndo munomera sora. Chimunda chisina zvachinoburitsa hapana chinomerapo. Kureva kuti pasina zvaMwari hapana challenge. Eno katarisa vafundisi vazhinji vanonetswa, vanhu vaya vari kuita deliverance, vanhu vaya vari kusandura upenyu hwevanhu. Ukangogarawo zvako muchechi, hauna unonetsana naye, hauna dhimoni raunodzinga, hauna munhu anokura pauri, ungori stooge, hapana anetsa newe. Izvozvi kune vamwe vanhu vakutosita 80 years but haana anomuziva. Even muvillage maakaberekwa hapana anotombomuziva. Why asingazikanwi? Hapana zviri kuitika. Can I repeat this? Hapana zviri kuitika. Asi pane zviri kuitika. I want to tell you, when God says a word, when we say there is a word that stands, one word versus words, that izwi versus mazwi, vanhu vese vane destiny, be able to manage criticism, be able to manage fights, be able to manage gossip, be able to manage tough time. Unotaura kuti munhu wese, unonzwa munhu achitaura kuti hanzi, ukatarisa Joseph, people don't consider the days that he was in prison. People don't consider, how do you feel vana vababa vako chaivo vachikutengesa? Dai uriwo waibva watomwa poison. Palasi yacho isati yasvika, ndatorambwa nevanhu vekwangu, wotora chitambo woenda pamuti wozvisungirira. Kumberi kune kuri kuendwa, mweya wekuramwa une chekuita nemamhepo. Don't be a quitter. Pane izwi riri pauri. Fight your battles. Don't wither. Ozvindichitaura so, kune vamwe vanhu akarambwa with his own brothers. His own brothers. He never saw or witnessed the death of her mother. Mai vake vakafa vachibereka Benjamin. Akavaona vari, akatengeswa ari mudiki, akazoenda kwaPotifa. Paaita pacho zvakanaka, achiseva Potifa in earnest. Asi iwe ukatoudzwa yechokwadi yauri kuzoto wakataura, unofuta kudai. Kuzvimba musoro, kuita BP, neyaunonyatsoziva kuti ine chekuita neni. But Joseph anotoendera kujeri yaasingazivi. Mazwi evanhu akasimuka kuzorwa nezwi raMwari. Kune vanhu vandoda kutaura navo mangwanani ano kuti when a word is spoken, hakuna munhu anorarama upenyu aine destiny wekuti kuberekwa zvinhu zvese zviri right, kukura zvinhu zvese zviri right, kurarama zvinhu zvese zviri right, or prosper. Do you know kuti Solomon, wamunogara muchiti Solomon, aitova mwana akabuda mumarriage yechihure ine rufu, kureva kuti vaifanira kunge vari baba vake vanga vakaroora mai vake, vakaurayiwa nababa vakazouya. Kuno munhu anzi ndiri mwana wasingomadha, he baba vangu vakazodai. Iwe une zwi riri pamusoro pako, une kwauri kuenda. Dzidza kumaneja mhepo, dzidza kumaneja mazwi evanhu. Unonzwa vanhu vachitaura achiti Ruth,
unopafarira here pekumbofirwa? Vanhu vanotaura zvaEsther. Esther anga akaroorwa neharawa, anga akaroorwa nemudhara. Mambo vakanga vatori nevana vavo nemukadzi wavo. Vanoverenga Bhaibheri zvakanaka, Esther paakaroorwa namambo, mambo vanga va in his late 50s. Iko kari kamusikana kadiki kamutineja kachienda kwamambo. Vanhu vazhinji vanezwi rashe havana straightforward line. Vanhu vazhinji vane destiny, vane mazwi anorwa nawo. Count them. Imbonoudza kamurume wako kuti ndine nhumbu yamweya mutsvene. Handei tinovataurira. Ndanzwa pamamai moyo wachiti swederai padhuze namai manhivi. Vangomuka mangwana wachiti mweya ane zvaazondiita. Vanhu vazhinji vanezwi rashe pane pamwe pavanopfuura napo pasina kumira zvakadi zvakanaka. Unoti pandaikura ndaifungidzira kuti pamwe I misplaced. Because tichikura ndorangarira rimwe gore taenda kumwe kwataiti kwasisi. Tasvika kuya kwabikwa rice rabikwa, chicken yakangwa, kumushaka tapiwa chingwa nejemu tadya. Tikati maroera ataita chingwa. Handi rice munoziva mutemo werice kana richibikwa hauuzwi kuti mumba muri kubikwa rice. Vanga vanonyanyozviziva. Rice kana richibikwa rinokomunicata kuti ndakuibva. Parara akuibva zvakazongonzi vakomana chiendai. Ini nemunin'ina wangu anopindura pano. Chifambai chiendai kumba. Sisi vakabuda ndachi chibudai muende vakomana. Yazoonoti panapa taakudzingirwa rice panapa raibva. Woenda iwe kumba, osvika kumba wanyatsoona kuti masystem asiyana panapa. Otonyatsoziva kuti panapa ndadzingirwa rice. Rimwe gore ndakatukirwa chingwa. Nyaya iyoyo nanhasi yakandichinja mafungiro. Kumba kwedu namai mufundisi, munhu akauya chikafu chinoiswa patebhuru, munhu anopakura ega. Taiona bhora, andouziva musi wacho 2002, tichiona Bayern Leverkusen ichitamba neReal Madrid. Captain weLeverkusen ainzi Stefan Effenberg, I still remember. Tichiona bhora iroro tiri kuti pakazogoesa Zidane chimwe chibhaisikiu kikso. Tichiona bhora pabikwa tarova rofre chingwa. Tapedza. Makuseni vanobika yawe vakubika. Vakomana kumbirai Mwari akupei mari. Uye musafe muri vadiki. Vana vanopfuura nepanorwadza. Tichisvika paya chingwa yabikwa yaiswa mukaka. Kunovhura bread bin kudai. Chingwa hamuna, ndakatukwa. Vanhu vekumusha vanofunga kuti madhumbere anongocherwa kana mbambaira madyiro iwa. Ndakafamba netsoka kubva muHarare. Handisi kuda kutaura tauni racho. Kunobata muHarare pacity center kwaishanda mukwasha wangu. Ndafamba netsoka about 18 kilometers. Watukirwa lofre chingwa. But ndakazoti ndakutarisa rwendo irworwo. Ndikati Mwari vaindidzidzisa kuti kana wazosimuka unzwisise kukosha kwakaita lofre chingwa. Unzwisise how to lack and how to have. Kune vamwe vanhu vari muno vane masituation auri kupfuura nawo. Uri kuti Mwari vandirasa, aiwa uri kubikwa. Kune tumazwi turi kutaurwa kuti kana wazosimuka. Iyozvi ndakunyatsonzwisisa kuti munhu akati baba, munhu akandishanyira akati ndakuenda, ndomubvunza kuti muri kufamba sei kudzokera. Ndiri kuenda hangu netsoka, ndotora chitwenderani ndomupa. But kana usina umbobvira wakaona kuoma kwazvo, munhu anogona kutobuda akaenda netsoka iwe usingazivi kuti pane chiri missing. Why? Hauna kupfuura nepo, saka haupanzwisisi. Iyo zvikunomwe munhu ari muno kuti akaona munhu achiti nhasi tashaya chingwa, anoti akapusa nekushaya nekuchipa kwakaita chikafu muno muJoburg. Haana kupusa. Pane zviri kuitwa nedenga. Rega kuwanza mazwi, season yake inokwana. Hakuna munhu akasikwa naMwari kusikirwa kutambudzika. No matter wapfuura nepakadii, mazwi kune zwi rakataurwa rinorarama mauri. Zuva ravakati Mambo Jesu pindai mumwoyo mangu mugogara mandiri.
Undachinwa chandinofarira. When a word is spoken, patiri kutaura mathimu, patiri kuropafadza vana, izwi iroro rinomurwira in season and out of season. Unonzi, all power have been given to me. Munhu wese ana Mwari maari ane nyasha dzaainadzo. Ndinogara ndichidzokora ndichiti munhu ana Mwari haasekwi. Munhu anonamata haatarisirwi pasi. Anogona kupfuura nepanorwadza, mazwi agotaurika, kingdom of hell igomushandisa, igomusakadza, igomushoresa, asi pane zuva rekusvibuka. Ndiri kutaura izvozvo, so kune mazwi akataurwa. Aya, this is the word of God. Kwozoita mazwi anogara muvanhu anofanira kubviswa. Izvozvo ndichitaura kudai kune vamwe vana vekuti anongotaurirwa izwi. Taisa ngozi. Obva angobatiswa jira, obva angosungiswa chinhu kana pfundo. Ngozi iyoyo ikashaya anoibvisa. Remember that every word rina anorirwisa. Whether rabva kingdom of God or rabva kingdom of the devil, rina anofana kudi kurirwisa. Kuno mwana wekuti achikura so ari mukomana anongopiwa sadza rezviyo, obva anzi rova nechibhakera mukomana. Opedza poriji rake rese nechibhakera. Kwese kwaenda anenge achingotirichwa sekunze kwemusha. Chese chaabata. Unoye pane umwe munhu wekuti unoizvoti ane maapparatus ese ekusimuka, asi panogona kunge paine izwi rakataurwa rinoramba. Muri kunzwa? Saka ndati izwi rekwaMwari rinokurwira, asi rine vanobva kwaSatani vanoramba vachitaura vachikonzera confusion. Uye rekwaSatani rakataurwa rinorarama, rine anofanira kuri reverse. Manheru pandainamata ndichinamatira sermon, Mwari vaindiratidza vanasikana vaidyiswa zvimafuta zveshato kuti apfawe. Unodyiswa usingazivi. Kune vanhu vari muno vakainitiatwa nezwi raSatani. Iroro rinodo anoritaurira izwi kuti riende. Unoinitiatwa. Kuenda kubasa haibatike mari. Kurarama haugamuchiriki. Kuchikoro haugamuchiriki. Kubasa haugamuchiriki. Unenge uine izwi rakataurwa pamusoro pako, rinotorarama pauri, rinoda mumwe munhu anoririvhesa. Toriudza chako kuti iwewe izwi ibva. And that authority irimo inoshanda. Izvi ndichitaura kudai kune vanhu vekuti haana izwi rinomurwira, riri pamusoro pake rinotomurwisa. Zvokuti ukabva pamurume wauri kuti ari kunetsa iye akaroora umwe munhu anopagara zvakanaka, haatomboshushwe kana kubvunzwa chinhu, but iwe hapagariki. Pabasa ipapo pauri kuti hapagariki, umwe akapaenda anopagara zvakanaka. Why? Kune zwi rakataurwa from the dark world rinozonetsa, rinogara pauri. Kutengesa chinhu so hachiendeki. Kugeza chako chako kuti ufunga kuti pane musi wandichanzi makachena, hakuna. What has been happening as we grew and up to now, there are so many people that are speaking words. Some have negative power and they give that power to people. So, kune vanhu vakawanda vari muno. Kurara so it's a punishment. Unoona zvisingaoni vamwe. The dark world is operating very strong, and that dark world ikashaya munhu anoirivhesa, even kuvanakomana anototanga upenyu akakundikana, even mwanasikana anototanga upenyu akakundikana. Unototanga life from minus. Kune mazwi atinofanira kurivhesa, anofanira kurivheswa pamusoro pevana vevanhu. Anorivheswa chete kana taakuti power raMwari ravakati ndakupai simba. Enda ukatarisa Jesu achiuya panyika, chimwe chinhu chaakakurumidza kuita kusunungura vana Legion, kusunungura mukadzi waibira ropa, kusunungura vana Zakeo, kusunungura, because Jesus when he came,
he was not only acknowledging, he was also reversing the word that was spoken against people's lives. Ukaedza ichi charamba, ukaedza ichi charamba, ukaedza ichi charamba. Why? A word that is spoken against you, it's there. Even ukawana vanhu vanoti I bless you, I bless you, I bless you. As long as that word does not get a superior authority to it, it continues to exist. Because every word, determine, but a word, it's a structured authority. It depends with the source. Who has the power? Kune nganga dzine simba, kune vafundisi vane simba, ende simba ravo harina kufanana, simba reng'anga harina kufanana, simba revafundisi harina kufanana. But kana ng'anga ikava ne better authority, zvinoreva kuti izwi reng'anga rinorarama kudarika ati I bless you. So a word versus words, it's a critical thing. Yekuti unyatsombotarisa kuti upenyu hwangu hauna here izwi rinogona kunge richirwa neni. Mamwe acho akataurwa nevabereki, vamwe acho akataurwa nevakatirera, mamwe acho akataurwa musociety. Ngotaura so kuti you're not going anywhere. Hapana chaunobata. Zvinhu zvako zvese zvinenge zvingori fractured. Why? There's a word that was spoken against you. Ukatotora idea yemunhu ukaishandisa, iri kushanda kwauri haishandi. Ndaitaura ndikati even mari chaiyo iri spiritual. Kune vamwe vanhu kuti haagoni kugara nemari isiri yehupfu, isiri yeshuga, isiri yesalt. Unongogumira ipapo ukatenga salt, ukatenga sugar, ukatenga hupfu. Hapana musi waunoti yasara. Unenge wakaiswa izwi rezvishoma. Handina hangu maamen, but ndiri kuparidzira umwe munhu izvozvo. Unenge usina, unenge unezwi, pamwe pacho zvikushozoda. Vamwe vacho unenge ushori nayo mari yacho kuti uzozoti yaendepi. Pamwe pacho paunofunga kuti ndasimuka, wozongona ndasimuka, that spirit yema miscarriages chese chakuda kuitika chinofa, chakuda kuita. Vamwe vacho munozvibata asi hazvina kwazvinozoenda. Why? Kune zwi rakagautaurwa. Ende pamwe pacho unobva warigamuchira kuriita rako. A word is a structured authority. It works. Every word spoken is partners to it. If it's the word of God, you'll be given people to see you through. If the devil, you also give you partners. The devil will give you partners. Chimbotarisa shamwari dzako uone kuti mapartners yesaidi ripi. Chimbotarisa vana sawira wako nema jokes ari mufoni mako, mbona kuti mapartners ako ndeapi. Nyaya dzamunotaura nasawira wako, it can clearly shows you type yepartner iri kufamba newe nezvi rakataurwa mauri. Why ndichidaro? Ukatarisa panotaurwa Mwari vachitaura naMoses, vamuchimuti enda kuna Faro, vakabva vamupa nyasha dzaAroni, vakamusimudzira Miriam, vakamusimudzira maelders. Muri kudzana sazvorova kuti kana Mwari vakataura izvi muri kuzvitora spiritual in the word of God, handei the natural world yamakajaira makingdoms. Pakanzi president, taisa president munyowani, patona gadi hazvichabvunzwi, patona anobika hazvichabvunzwi, pana anopolisha bhutsu hazvichabvunzwi, pana anowaridza mubhedha. Kureva kuti every word spoken upon you, it has partners. God cannot speak a word on you and remove the partners. The devil cannot also speak a word on you and remove partners. Kana uchifana kufane mbanje, vanokutengera mbanje vacho vatoripo.
kana uchifanira kufa nemabhebhi mabhebhi acho kuna anotokuudza kuti nhasi ndine 2 uya kuno utore rimwe. Aripo mapartners ako. Kune vakambomwa doro musarambe. Unotonzi kuno kuri right girls dziriko nebhiya racho ririko. Mwari anokusimudzira mapartners ako. Satani anokusimudzirawo mapartners ako. Musi unongonzi waita mufundisi, Mwari anobva atokusimudzira varume nevakadzi vekushanda nawo. Musi unongonzi waitawo ng'anga, makumbi anobata mishonga anenge aripo. Satani anobva kutsvagira nemunhu wacho anounganidza mishonga yacho. Saka every word spoken rinouya nemapartners aro, whether rabva kudark world or rabva kuspiritual world. Manzwa here yandiri kutaura. David aitova nevarume zuva raakazozwa Mwari vakabva vamusimudzira vana Shamu, wana Adhino, waienderana nezwi rataurwa paari. Zvoreva kuti nemusi waunoinitiatwa in the dark world, mapartners ako anenge aripo. Saka every word spoken rinouya nemapartners aro. Waimbozviziva here izvozvo? Ukanga wakuinitiatwa kumadrugs, vanotenga madrugs vacho varipo, vanorara muchidziya moto madhakwa varipo futi. Muripo pachoto ipapo mune muchidziya moto wenyu muri vananyawope makati wande. Why? Every word rinouya nemapartners aro. Chimbotarisa munhu waunotamba naye umbomuongorora usandiudza iwe ngoziva kuti partner yangu iyi iri kubva nechepapi, yakasimudzwa kusaidi ripi. Muri kunzanira? But I can tell you, every word, every part yarongwa inova neatendi. Makambozviona izvozvo? Mukarongawo yekuchechi inova nouya, mukarongawo yehoihoi inova nouya. Sei ndichidaro kumastrip club chaiko kunotonzi tinomwa takabvisa hembe kuti watoriko. Amusatarise pasi, ariko mastrip club. Kune vanotomwa vasina hembe, vanongomwa havo vaine birthday suit yavo, vachimwa doro ravo, vakaisirwa hita yavo, vachifara variko. Parakatovakwa raito, pakatongotaurwa izwi kunyika yemhepo dzerufu kuti taakuisa strip club, yakabva yatoisirwa mapartners ayo nemacustomers ayo. Saka every spoken word rino attract my partners. Why? The kingdom of hell supplies partners. The kingdom of God supplies partners. Jesu achiuya panyika akabva apiwa vadzidzi vaga vari willing kusiya zvavaita vachifamba naye. Saka every spoken word rine mapartners aro. Waimbozviziva here izvozvo kuti every spirit inounza mapartners ayo? Kana maangotaurirana zvekuzvisungirira, so munhu I was thinking of committing suicide. Even me, I even tried. Matosaka. Aumbosviki pane mweya ane mweya weupenyu uchida usungirira. Aiwa, dhimoni ronokutokutora kune munhu wacho akambokomita. Hasha, I tried twice. Oh, I'm trying. Muchitotaurirana mhepo tu mhepo inokusanganisai. Kana mazuva iwayo uri kunyatsonzwa kuti mandiri muri kuda zvekunamata, mweya wacho unokutungamirirawo kune timu rinoita zvemweya. Ukanzwa kuti mazuva anoda kumbotsvaga varume vakati wandei, unotosangana naari kuti uri kutsvaga mukomana, ndinoziva kwavanowanikwa kune 20 tinotamba tiriko. Every spoken word rine maangels to minister unto it. Ndosaka muchiona kuti vanotamba bhora vanokurumidza kuona munhu anotamba nje akangosvika muarea haashai Jasmine. Hamumuudzi kunowanikwa Jasmine, anotorara anawo mabara ake momwe. Why? Pane chimweya chinomunongedzera kwavanori. Munhu anonamata chaiye akapinda muguta achida Mwari chaiyo anorara aloketa chechi. Muri kuziva anorara aona pane chechi. Why? Kune chimweya chinotokutungamirira. Unotoona kuti wakagara even mukombi, ndiri kutsvagawo chechi, handei kuchechi kwedu. Wasiya mamwe mabhenji ese uchinanganiswa nepane munhu anoenderana nezviri mauri. Ndinombotarisa hangu shamwari neshamwari.
ukatarisa vanhu vanonzi mafriends vane chinhu ishamwari yangu iye anoita hake zvaanoita indoita zvandinoita, unonyepa, munoita chimwe chete. Iwewe wakangomaneja kuzviviga, iye haasati. Hakuna, I am telling you, munhu wese waunofarira kuswera naye, mweya uri mauri neuri maari wakafanana. Ukangonzwa uchingofunga munhu so kukati gare gare utakafuka harigani mbona na mai mashava, harigani mbona na mai mashava mune chimweya chakafanana nechiri mauri. Pamwe mai mashava vanobayiwa unobabata musati mataurirana. Ene munogona kutozobirana futi because uyazi kuti unobayiwa uzi kuti anoba. Because that spirit iri mairi. Rimwe zuva ndakazviita izvozvozvo. Ndaenda kuEastern Cape uko. Taita meeting, tabhuka pahotel. Tarara muQueenstown. Ndabuda panze kuseri kukapaki. Ndakuna matandiriko muzita raJesu, muzita raJesu. Munhu wandakagara naye muconference. Musutu ndakamuzwa ari kuti in the name of God, in the name achiwhisper. Ndikaona kuti chambotigadza tese muconference. Inyaya yekuti tangonyara chete kutaura kuti tese tiri maKristu. Because takaenda ione company function. Kana mazopedza akakuita end of year function, pane humwe hwamunozopiwa unodziya. Ani munoziva. Saka vanhu vanga vachimwe ndikati mbonoti namate Sunday ndigoparidza ndikusanganawo nomwe muchinda ari kuseriwo kwedzimotikari ikoko pachihoteli papari kunamata. Ndikasamubvunza my brother you're praying, and says I'm preaching on Sunday. Ndikati I'm also preaching on Sunday. You see what I'm saying? Mweya iwoyo ende patakagara umuka tatakagara tese. You see what I'm saying? Ini ndikati koko iye akati fanda. Umwe akati haina keni, umwe akati hanza. Isiyarambe isitagara takoda koko. Kutoroti mauri mune chinhu chinokoswededza pedyo nemunhu wako chaiye waunofana kutaura naye. Mbavha izvi mukasangana nevanhu vane makuhwa. Pangoya munhu ane makuhwa munomu haambopedzi svondo asati aloketa hama yake. Mweya iwoyo kungopinda service 1 anotongonzwa kuti makadi yenyu andonzi maijeni andonzo maijejina ati mazita evana vedesa anotangana najeni ndipeiwo kanhamba chatohukira ipapo. Why? Pane mweya unokuswededza nekuti chiri mauri chinotsvaga mapartners. Saka kana uchida kunyatsoona unhu hwemunhu wako waasi kukuratidza ngotsvaga shamwari dzake, wobva watoziva kuti ndo munhu wandigere naye. Because that's where it is. Imimi munoda kubvunza mubvunzo ndobva ndatositanga kunamatira vanhu. Mukandiona inini best friend yangu chiri chidhakwa, pese pandiri techingotaura nyaya, ini fanda yangu iye koko yake, inini fanda yangu iye keni rake. Hapana here musi wandinozowarairwa ndikasimudza keni iye akasimudza What am I saying? A word spoken on you, it is a lot. Ukaiswa mweya wemamhepo uri mudiki, that spirit attracts people to intensify that idea. Murukunzandezera ndinogara ndichiudza mastudents andinoshanda nawo kuti pamwe pacho ukaona ministry iri kunyanya kunetsa, usikutsvagirwa vanhu vanoshanda newe, review uone kuti wakauya kubasa here kana kuti wakadaidzwa. Because uchitodaidzwa uri mufundisi, wepraise team vanobva wagadzirwa mhepo, weasharing wogadzirwa, wedeko wogadzirwa, bhodhi rogadzirwa, nekuti that word rine power to gather the assets of the ministry. Waimbozviziva here kuti izwi rinotaurwa uri mudiki rinogona kurarama. Mamwe mawords ari kutitenderedza mazwi akataurwa nevanhu. Tunotenderera panzvimbo so nemazwi evanhu. Tenderedzwa nezwi remunhu. Kungotaurwa so kuti uyu handimufariri. Wova waita chicovenant. Chicovenant chiya chototanga kushanda. Mwari ngavambondibatsira masikatano. Mwari ngavandibatsire masikatano nenguva pfupi. Ndine vanhu vane mazwi atinofanira kurivhesa. Nevanhu vasina izwi rakambotaurwa pamusoro pavo, vanofanira kutaurirwa izwi.
iwo masikati ano tine mazwi atinoda kurivhesa. Zvandinowanzotenda mazviri haaziri mazwi autakoyo ekudaidza vanhu, ndeyekuti Mweya Mutsvene must search. Tonotsvaga pane mazwi akataurwa pasiri kufamba. Izvozvi pananga ndichitaura nezwi remakesi, ndine vanhu vanga vachinzwa musoro, kunzwa dzungu. Panangotanga kutaura nyaya iyoyo wangotanga kuona kuti atmosphere ino haina kundimirira zvakanaka. Ndoda kuti Mweya Mutsvene aende pauri papa atange kuminista kwauri, unzwe kuti inini ndinezwi rinofanira kurivheswa pandiri. Iwo Mweya waShe unoshanda mandiri, wandinotenda kuti unosecha the church, ngaumbouya pauri. Pandiri kutaura newe, iye kuna matai haifani kunyanyomanikidzirwa. Pane vanhu vane mweya iri kufanira kuenda, kana vane mazwi anofanira kurivheswa. Izvozvi kwawakagara ikokoko, ndoda kuti mhepo yedenga ikuudze kuti chienda unonamatirwa. Kana usina, usazvinetse nekuuya kuno kuba. Ndoda kuti Mweya Mutsvene atange kukuzevezera, kwete inini. Ndine munhu wekuti ari kutozvinzwa kuti inini handizini. Zvandatanga kunzwa musemoni inoyi hazvisizvo. Ndoda kuti uzvisimudze wega uye unamatirwe. But kana pasina, tinotenda Mwari kuti iri ranga rireva reonline.